endless age is now revealed. Glory to him who is able to give you the strength to live according to the good news I preach, and in which I proclaim Jesus Christ, the revelation of a mystery kept secret for endless ages, but now so clear that it must be to broadcast to the pagans everywhere to bring them to the obedience of faith. This is only what Scripture has predicted, and it is all part of the way the eternal God wants things to be done. He alone is wisdom. Give glory therefore to him through Jesus Christ, forever and ever. Amen. This is the word of the Lord. Thanks be to God. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. The angel Gabriel was sent by God to a town in Galilee called Nazareth, to a virgin betrothed to a man named Joseph, of the house of David. And the virgin's name was Mary. He went in and said to her, "Rejoice, so highly favored, the Lord is with you." She was deeply disturbed by these words and asked herself what this greeting could mean. But the angel said to her, "Mary, do not be afraid, you have won God's favor. Listen, you are to conceive and bear a son, and you must name him Jesus. He will be great and will be called Son of the Most High. The Lord said, the Lord God will give him the throne of his ancestor David. He will rule over the house of Jacob forever, and his reign will have no end." Mary said to the angel, "But how can this come about, since I am a virgin?" "The Holy Spirit will come upon you," the angel answered, "and the power of the Most High will cover you with its shadow. And so the child will be holy and will be called Son of God. Know this too. Your kinswoman Elizabeth has in her old age herself conceived a son, and she whom people called barren is now in her 6th month,
For nothing is impossible with God. I am the handmaid of the Lord, said Mary. Let what you have said be done to me. And the angel left her. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. I will give a reflection in English and then switch to my mother tongue. Today, as I said when I was just introducing, is the fourth Sunday of Advent. The Sunday where we pray for peace, where we reflect about peace. Peace in our hearts, peace in our families, peace in the world. We need the grace to embrace faith, hope, and love in order to have that tranquility in our hearts. There are three important words which we pick from the Gospel today. The first one is sent from God. The angel was sent from God to bring good news to Mary. Now, most of us, we think most of our achievements, we do them on our own. We think we have the power, we have the intelligence, we have the strength to achieve certain things in life. We forget that we are created by God and for God. When I see you, that's why I don't look how big your ears are or how big your mouth is or how big you... I see the image and likeness of God. When we talk of the image, no one has seen the image of God. But when we talk of likeness, we know God is love. So whenever you have that love, live with that love, you are likened to God by that love. So when we see each other, don't look about the complexion, the stature, the intelligence and all. Those ones are just mere accidents. God, when He looks at us, He doesn't even see gender. He sees what is within. And He sends His blessings, sent from God. Blessings are sent from God, and they come to us. It is us who receive them or who even choose not to receive them. That's the first word. Sent from God. The second one, do not be afraid. We look at Mary, and most of us, we can relate. Even in this community, the small community we have, when given responsibilities, what happens? You fear. What do you fear? What people say about that. When I got ordained, I was fearing what are people going to say about confidence. Fear can be negative, can be positive. Because we hear God Himself say, the fear of the Lord is the beginning of all wisdom. We need to know whom to fear. Sometimes you go to a restaurant, you buy your food. Instead of praying, what do? You fear people. We need to have that strength of witnessing. Live to witness, not live to please. If we live to please, you soon crash. God loves us as who we are. And our task is to live, to witness the love of God and the mission of God in the world.
So do not be afraid. We are being encouraged. Be who you are and who you are supposed to be. If you are Christians, live as Christians. Don't fear people. People, they are just mere mortals. One day they will die like us. But there is life after death. Let's remember that. The third one is the response which Mary gave. May it be done to me according to your words, according to what you have said, according to your will. This is the response of a true Christian. Let the will of God take control. If you do your will, vakawanda vanhu vakabondera nhasi vakarwa pasi nekusateerera. As human beings, let us really reflect who we are on this earth. As I was mentioning about praying for peace, there is a quote from Pope John Paul II, who is now the saint. He said, "Do not be afraid to take a chance on peace. To teach peace, to live peace, peace will be the last word of history." Ndakudzoka kune chedu chivanhu ichi. Ndakuita zvechivanhu ndochitomboya padhuze. Misoro yedu vanhu yakaoma. Asi kuoma kwemisoro yedu kuna Mwari inenge iri kana kasitafu chaiko chekuti angodai ngosqueeza kudai. Zuva ranhasi tiri kupemberera kunamatira rugare muhana dzedu, rugare mumhuri dzedu. Tikatarisa vazhinji, ndinogara chitaura, I think, if not mistaken, I once preached in this church. But ndichiri museminari ndichangobva kumusha, ndakataura zvimwe zvinhu zvekuti mhuri ikange yauya sekuno, vazhinji vedu tinogona kuda kubatira chingezi pamusoro. Tachibatira chingezi pamusoro, chinozotirovera pasi. Chatirovera pasi, kuzosumuka futi kuchanetsa. Nhasi tiri kunamatira rugare. Tiri kuda kuti rugare rwuwande mumhuri dzedu. Asi ndikambokubvunzai mubvunzo. Vazhinji vedu vaicomplaina about COVID situation. Vangani venyu vakatanga kuziva vana venyu muCovid imomo? Some of you didn't even know your kids. You started knowing them isolation, lockdown. You were locked down together with your kids. When your teachers were saying, "Mwana wenyu haasi kunyora basa kuchikoro," you started kuzviona mama teacher acho imimi. Ndimi vanhu vanosiramba shanduko. Zvamunosiramba shanduko iyayo yakazowekwa bonus kupuhwa iri bhakosi inonzi vanhu vekuZimbabwe vanzi bhakosi. Kupuhwa yakawandisa. Mapuhwa kunzi mwana wenyu kana achinzi kuchikoro, mwana wenyu anokaoma musoro. Makazoona kuoma musoro kwacho. Iko zvino makuti kana ticha akakuti mwana wenyu haasi kuita basa. Watanga zvinhu zviya because makazvionera, handiti? Right. Vamwe venyu bopoto mudzimba umu rinonetsa, rinowanda. Nekuda kwokuti mamusingazivi varume venyu thanks to lockdown. Makuzivana. Mamuchingoti ndikutiza ndodai shift. Iko zvino baba kubaza makanzi mbozoraya musikuiwa. Garai kuna maiko. Maiwo wanzi kubaza aiwa this time hamusi kuuya. Garaiko. Makazoona the challenge of staying together. Zvinonakidza zviri kwevamwe handitika zvava kwenyu maakuzvionera padinoseto bhapa.
you started getting to know each other. I actually think they might have a lockdown because it is helping people to really be who they are to their kids, to their parents. You got to know your kids, you got to know your parents. You started even seeing, we can actually wake up in the morning, my mama can say, no going out. You know, the Gomera Ulipo, Apana Koren, in the house. Mama was Mama, my rooms are Mam's Kajas, then Mama's Raga, you know, lockdown. Rugare, no, we are saying, and a cheat no material Rugare. Rugare, no, we are. Arosignore, to have peace, it's not easy. You work for it. We work for peace. You can't just say we have peace. One wajinji tinogona kuti atakaregererana pamwe munhu akabatirwa foni. Message yapinda mbele yanga yabva usiku kusina kunaka. Wobatirwa foni. Phone can be a source yekuisa chaos in the world. Work together. Try to be just transparent. Makachuza mega. Ndakachuza vocation yangu. Apana ndikuonera foni yangu. Ndikuona foni yangu yega. Kana wakatora mwana wavanhu ngaone foni iyoyo. Kana wakatorwa nemwana womunhu ngaone foni iyoyo. You chose. Akawanda vocations aya. Akawanda, it's your choice. You kids, as you grow up, there are so many choices you can make. But live by the choice you make. Hakuna chokuzochinja. Ini ndakatotaura paya makamira ndakavata paya mchitozi. Foni yangu momwe mine. I chose to have my phone alone. This is what we do. When we pray for peace, let us pray starting from the ground, starting from the foundation. The foundation is the family. Inini ndasingazivi sadza rinodyiwa ndakatanga kudzidza kudya sadza kumba. Ndasingagoni kunamata, ndakatanga kunamata kumba. I was born blind. They started feeling things on me. Ndizoti andidye ichi, ndinodya ichi. I blame them. But then that's Okura. So appreciate the role the family has in your life. And it brings peace. There are so many things you can change. You can change them gradually. You can't just wake up and say, Mangwana ndikubuda, COVID yakavhara magodo. Haubude. Gomera uri muredias. Gomera uri muredias. Ndokuti uite mudaro. Ukada kupikisana neCovid, 6 feet down. This is like family. Family is like ISO. Gomera uri positachi, maparataniwa nerufu. Ndinowa madakanotarisa makabvuka vantu. Svika maparadzaniwa nerufu ndakuna ashi. Makazvitaura mega ndiripo. Makaita munyama makataurira munazii. Ndinoda take name so. Let's check it out. This is what we do. We need peace. That peace starts from us. And then yozotanga kuflowa ichienda kune vamwe vanhu. Saka nhasi tiri kukumbirwa kunzi titore yes yaMaria. Maria akaziva kuti chitendero chake chakakosha kupfuura zvinotaura vanhu. Vazhinji vedu tinotya, tinonyara, tinotya kusekwa, zvinobatsirei kusekwa nemunhu wekuti nhasi anokuseka mangwana urohwa netrama kana kuti nemota wofa. Aenda akita, iwo wasara, life goes on. Saka kana uchiraramira vanhu, uri zingizi, kana kuti uri zuze, hauzivi zvaunoda. Nyaya iripo ndeyekuti we need to know who we are, our identity. Mary akaona zvakakosha through the preparation yaakaitirwa naMwari,
apripeiwa akanzwa kutya paakaona ngirozi ichiuya kwaari. Atya kudaro akafunga kuti kutya uku ndiri kutya vanhu here kana kuti ndiri kutya Mwari. Aona kuti ndiri kutya Mwari, akabva ati ngazviitwe kuneni sezvamareva. Kanganika tinozviita izvozvo. We are given responsibilities. We need a treasurer, we need a chair, we need, for a group like this, mese mukaita machairman, munoita yemusango chaiyo, home chaiyo. Hamubatsirika. Munotoda mumwe munhu anoti home kuno wodzoswa. Because tese tikava leaders, chaos. We need vanhu vatinoisa pamberi vanotitungamirira. Learn and discern whenever you are given the opportunity to lead. Ngazviitwe kuneni sezvamareva. Accept my tasks are. Tama accept. Let us do them well. That's how we grow. Group rinege. Ndiri kuona kuti handisati ranyatsa kudii. Tofanira kumboona pane beating here and there. Let us straight. We need, this is what we are. Musafunga kuti ndiye ndisina basa kakuya kudaiso kutodai ndopanda driver kubva kule ungaza kweso. I had 2 masses in the morning. This is the 3rd mass. I had another mass last night. So we can delay 4 mass. Musafunga kuti ndenge iri dambe kuti ndo driver ndikoridza zvangu macheso ndiuya njira. I do these things because I put you in my heart. You are special. And we need to work together. We need to work together. We need to work together. Cooperation is needed. Support is needed. You are equally important. Apana ndinotarisa kuti who is better than this one. I look at people as people created in the image and likeness of God. Nothing else. I see you as someone created in the image and likeness of God. That's it. Don't say so that if I see you as a Christian, which tambane say no challenge because we are a family like this. So as a family, mumuri, vana havafanani. Tine vamwe vanokasira kubata. Vanoti kasi kubata. Chereve pakudya tine vaya vanoti food yapera. Koita vamwe unotobatira bhanu iwe. Ndinotoona kune vanoda kubatirwawo bhadhi vanodaro. Tichasumudzana ipapo iwe. Ngatisimukei. Saka chitendero chatinacho pazuva ranhasi chatiri kuudzwa nhasi, it's more of the incarnation. Mwari vachiuya panyika, vauya panyika vakauya kuzvidukupisa, kusiya tese tinosvibira kuenda kudenga titi chifunga kuti munhu anobva kudenga achiuyawo kuno zvakafanira kuti munhu anenge ari kuaustralia osvibira kuenda kuzimbabwe kana kuti munhu ari kuuk kana kuamerica osvibira kuenda kunokunu kana kusomalia kana kudu kwamunoziva kuuya kwamunongodzwa nehisimbe, pamwe kune hoto, pamwe kune Mwari vakazvidukupisa vakati regai ndiende ikoko ndinoshandura maonero avanoita. Saka isusu pachedu ngatidzidzei kudzidzisika. Do not be afraid was one of the words that I mentioned there. Do not be afraid. Kazhinji kedu kutya kunotiruzisa makomborero. If I fear people, then I kutya. By dara manakagara. Dora manakagara when the bishop confidence God we are doing. Dora manakagara, dora manakagara pa. So that just means God will super manner tease over speed. Then I kutya. But the message is we do them because we know Mwari vanotigonesa, Mwari vanotibatsira. Hama dzadiwa muna Kristu
Let us pray for one another. I always say this, but nothing about one another. Maoil atakaiswa kumaoko increase nemakatongozowa oil makaizorwa increase uya parubhabhatizwa pachisimbiso. Saka you are fully priest, muri mapriest edu, muri maprofita, muri making. You can pray for vanorwara vachipora sevatenderi. Asi hamuzoti mazoti hava priest vaura kuya kuota kudamutora zvine zvazvinoitwa kuti uzosvika kuyako haungoerekani wauya, but imimi pachenyu you are made priests, prophets and kings. Hamuna kumbopuwa teaspoon yechrysm. You received the Holy Spirit, Mwari chaiwo chaiwo muupenyu hwenyu. Ngatinamatirei, ngatinamatirei kushanduka. And ngativei tinokwanisa kutora shoko rakakwanisa kutaurwa namai vedu Maria. Let it be done to me according to your word. Ngatisumukei tikupere chitendero chedu. Tinotendera Mwari, Baba Vanasimba Ose, Musiki wedenga napasi. Tinotendera Yesu Kristo, mwanakomana wake mumwe chete, mambo wedu, akazvarwa naMaria muviri, nesimba raMweya Mutsvene, akatongerwa kutambudzika naPonzio Pirato, akarovererwa pachipiyaniso, akafa, akavigwa, akaenda kuvafi, zuva retatu akamuka, akakwira kudenga, kwaagere kurudyi rwaMwari, Baba Vanasimba Ose, achazotoka vapenyu navafi. Tinotendera Mweya Mutsvene, kuperekesa nekatolike, kubatana kwavasande, kuregererwa kwamatadzo, kumuka kwomuviri, noupenyu husingaperi. Mwari muna masimba ose, tinouyawo kwamuri panguva ino, tichikumikidza muranda wenyu Father Macharaga, vavewo vanokwanisawo kufamba zvakanaka pavanenge vakudzokera kumba, vatungamirirwe nekuchengetwa nemi. Tinzwewo mambo. Tinonamatirawo baba namai vadyewata, vachiyeuka zuva rekupanana kwavakaita mhiko dzavo, vabatsireiwo nekuvashingisa, vavewo vanoramba vakati kwati nemi vasingakurasii. Tinzwewo mambo. Tinonamatirawo vatenderi vose vari muno, ndimi munoziva zvishuviro zvemwoyo yavo, vabatsireiwo nekuvapawo magirasi avose avanoshuvira, zvikuru munguva ino yekisimisi. Tinzwewo mambo. Wedzeraiwo minamato yenyu kuna Mwari. Mwari Baba Vanasimba Ose, tinouya masikati ano kwamuri, zvikuru tichinamatira Baba Macharaga, avo vakugadzirira kudzokera. Baba, onai vanga vakagara kuno, chingoitai smooth sailing yavo kugadzira kuZimbabwe. Muvabatsire kuti pabasa ravo ravatsvaka
tinokumbira kuti mutimidzire. Tinokumbira kuti mutimidzire. Mwari Baba, ndimi munoziva izvo zvose zvatadudza neizvo zvasara mukati mehana dzedu. Tisvitsireiwo izvi kuna Mwari Baba. Amen. Thank you.
mubhabhatidzi kuzoparidza shoko rake rinoti, tsungai mwoyo, Kristu mambo wenyu ave kuuya kuzokununurai. Pindukai mugoregererwa matadzo. Saka ngatiisei zvichemo zvedu Mwari Baba vedu, ndimi makaita kuti Maria ave mai vemwanakomana wenyu nesimba raMweya Mutsvene. Chiitai kuti chingwa ichi newaini iyi zvatinosuma kwamuri zvitinatse nesimba raMweya Mutsvene, zvive muviri neropa romwanakomana wenyu, imi Mwari Baba vana masimba ose, munogara narini. Amen. Mambo ngave nemi. Ipai moyo yenyu kuna mambo. Ngatitendei Mwari. Zvechokwadi ngatimutendei, nokuti ndizvo zvinofanira kuitwa, ndizvo zvinotisvitsa kuupenyu. Mwari Baba, imi muna masimba ose, nyakugara narini, tinokutendai misi yose, tichirevererwa naKristu muranda wenyu. Ndiye akazvidukuvisa akava munhu sesu. Pakuuya kwake pechiposhi akazadzisa zvose zvamakaronga, akatizarurira nzira yokudenga. Ndosaka takangotarisira kuti tichawana rupenyu rusingaperi, rwatakatsidzirwa musi waachadzokazve pano pasi achipenya. Naizvozvo, imi Mwari Baba, tinokurumbidzai misi yose pamwe nengirozi navasande vose tichiti: Zvechokwadi, imi Mwari Baba, mune musande hwakakomba, musande hwose hunobva kwamuri. Tumaiwo Mweya wenyu azonatsa zvatiri kubira izvi zvive muviri neropa raYesu Kristu mambo wedu. Musi wakazvipira kurufu akabata chingwa, akakutendai ndokuchimedura, akachipa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mudye, uyu muviri wangu unopirirweni.
apedza chirayiro akabatawo mukombe, akatendazve ndokupa vadzidzi vake achiti, gamuchirai mose mumwe, uyu mukombe weropa rangu rechitenderano chitsva chisingaperi, rinoteurirwemi navanhu vose kuti matadzo aregererwe. Garai muchiita izvi kuti mundiyeuke nazvo. Ngatipembererei mununuri wenyu. Tinokurumbidzai Mambo, imi makatitira, imi makamuka, muchazoverazve. Mwari Baba, tinopira kwamuri mupiro uyu wechingwa choupenyu nomukombe woruponeso. Tinoupira tichiyeuka kutifira nokumuka kwakaita Kristu. Tinokutendai imi maita kuti tive pano pamuri kuzopira mupiro uyu. Tumaiwo mweya wenyu azoita kuti vose vanogamuchira muviri neropa rake vave vamwe chete. Tariraiwo Papa wedu Francis, nomuBhishop wedu Peter, navapriste nesu tose tiri pano, navatenderi vesangano renyu vari pasi pose. Tipewo tose rudo runotiumba kuti tive vamwe. Zarurirai denga vatenderi vakafa vachitarisira kuzomutswa nemi, navamwe vose vakafa vazofara nemi vachikuonai. Tinzwirewo tsitsi isu tose tiri pano kuti tizogara upenyu husingaperi pamwe naMaria muvirigo, mai vaYesu Kristu Mwari Mwanakomana, naYosefe mutsvene murume wavo akavimbika, pamwe navapostori venyu navamwe vose vezvizvarwa nezvizvarwa vakaita kuda kwenyu, kuti tose pamwe chete tizokurumbidzai tichikupembererai tiri nhengo dzaYesu Kristu Mwanakomana wenyu. Tinokurumbidzai Mwari Baba, Muponesi wedu pachake ndiye akasiya atidzidzisa chinamato ichi. Kudaro ngatinamatei tichiti: Baba vedu muri kudenga, zita renyu ngarinamatwe, umambo hwenyu ngahusvike, kuda kwenyu ngakuitwe, pasi sokudenga. Tipewo nhasi kudya kwedu kwezuva. Mutiregererewo zvatakakutadzirai, sokuregerera kwatinoita vakatitadzira. Musatirege tichivira mune zvinotiedza,
asi mutinunure kune zvakaipa. Tinunurewo Baba kune zvakaipa zvose, tinzwirewo tsitsi kuti tigarike muupenyu hwedu. Mutibatsire nguva dzose kuramba tichinzvenga matadzo nokukunda matambudziko, takatarisira kuuya kwomuponesi wedu Yesu Kristu, nokuti ndimi mambo. Mambo wedu Yesu Kristu, makati kuna vapostori venyu, ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu. Regai kuringa matadzo edu, muringe chete chitendero chesangano renyu. Mupe vana varo vose rugare nekugarisana sehama nehama. Imi Mwari munogara muchitonga kwemisi isingaperi. Amen. Rugare rwamambo ngaruve nemi narini. Ngatipanane chiratidzo chorugare. Onai